Makadi mhuri yeZimbabwe panapa tina baba vatiri navo nemwana wamuri kuona akagara pakati apa anonzi Fungai. Fungai ane 19 years and ane condition yaari nayo. Ava tinavo ava ndi baba vacho and that's my colleague Sister Machokoto. Vatauya kuti tizonzwisisa kuti chii chiri kuitika maringe nemagariro ari kuita Fungai nababa vake nevamwe. Baba Makadi munotitaurisei ndishana mhuri yeZimbabwe ingada kunzwisisa kuti Fungai anova ndiye atiunza pano, chii chakaitika kwaari? Mhuri yeZimbabwe, ini ndinonzi Shereni, ndinogara kuno kuBatonga pa2072. Ini ndikurarama nemwana anonzi Fungai Shereni. Fungai ane 19 years, ndinomugezesa, anoitira chinamburugwa usiku, harare, ende hana chaanoziva. Saka inini kuti ndirarame chaicho handiende kubasa, ndauraramira mwana uyoyo, ende hapana munhu wanosara naye. Ndichibuda ndosiona mubharira mumba kuti ndikwanise kuenda kunotsvaga zvokudya kuti aite sei ararame. Paninodzoko ndo panonomuvhurira. Kana ndadzoka usiku ndinomuona ari mumba. Amai yake vakamuramba vakati havamude nenyaya yesituesheni yake anayo. Saka ndombotraya kuda kumbotaura navo kuti vachengete mwana, but ivo havana rudo nemwana wavo. Saka ini ndakangogara nayo zvimagariro andiri kuita naye. Mudzimai pano munhu anopamba pake, andingamuramidze kufamba kana kuti aende semunhu ada kuitawo zvaada kuti aitewo pakurarama kwake. Saka nomararamiro andiri kuita naFungai. Fungai ane 19 years, ndomugezesa ndoita zvese paari. Mhuri yeZimbabwe semanzira muri kuita, mwana ane 19 years, musikana anogara nababa vake, iko zvino izvi vane over 6 months. Mai nini vanga vachigara navo havapo, so Fungai ari kugara vari vaviri nababa vake, ndo vanomugezesa, iye haakwanise kuzvibatsira kuchimbuzi nezvimwe zvakadaro. Vana chiremba vakati chii maringe necondition yaFungai? Fungai achiberekwa, akaberekwa pachipatara chedu chekuhospital uku, Kariba hospital. Chiremba akabezera mai Fungai, vakati Fungai ane maweakness. Fungai miri wake wakaneta. Pfungwa dzaFungai dziri kumashure, dziri slow pakufunga zviro zvaanoita. Saka ndosikamuona Fungai kana simba chairo mumaoko haana. Kana kuti akurire bhurugwa, kana azvijire, azvifungire, hapana. Dokta ndiye akataura kudaro kuti dambudziko raFungai richakunetsai kukura kwake kwaachaita. Saka ndizvo zvamuri kuona naFungai zvanhasi izvi. Ko mudzimai wamunogara naye paanga aripo vanokwanisa here kugadzira, kuchengeta, kugezesa mwana? Inini mudzimai wangu wandinaye pano ndiye munhu wandinotombotiwo anombotraya, asi munongoziva kuti munhu asiri amai vake haazoratidza rudo rwakanyanya, asi pakumugezesa nepakumubikirawo nepakundibatsirawo dzimwe nguva akakundikana ndosiko ndichiwacha semunhu asiri amai vake, asi pakumuchengeta zvake ane rudo naye. Semunhu akaenda muna December, hakunziwei yekutonjengawo here kuti kuchengeta mwana uku munopaona sei? Aiwa, inini hangu handiti kunzvenga, because semunhu anopamba pako pakasirwa nomurume wake, angada kutraya kuti akaendawo kumusha, ini handiende kubasa. Dai ndaendawo kubasa inini maybe pamwe aitadza kuenda, because anenge achionawo zvaanenge achiwana kubva kwandiri inini. Saka kuenda kwanoita kumusha kuda kutraya kuti pamwe akaendawo kumusha upenyu hwedu hunga hwakandoziviona Fungai ogova akaenda kuti ona pekugara. Ko mudzimai wenyu ati zvinogona here kuti anogona kutaura naye, vanhu vokurukura naye kuti akwanise kuchengeta mwana? Munozviona ose? Inini amai Fungai vakandiratidza moyo wangu kubvira vachinisiyira mwana uyu. Dai amai Fungai vanga vane rudo, havaikwanisa kundisiya panguva yese iyi ndigezesa Fungai kusvika Fungai ane 19 years. Saka inini kuti amai Fungai vachigara nemwana handichavatema, hachina trust navo. Nemashoko avanotaura vachiti ivo havakwanisa kugara nechirema, vachinitaurira inini face to face neni zimunzeve mangu. Saka ini ndakutosha kuti amai Fungai gona kufungira mwana wangu mwoyo wakaipa, ndosaka ndichigara nemwana wangu. Ndosaka ndisingadi kuti amai Fungai vachigara, because vakandiratidza uipi pane mwana pana Fungai. Makatanga rini kugara nemwana uyu kubva pamasiyana? Ndezvemane nguva yakareba? Fungai ndakagara naye achiri kuma 9 years singakanganise. Kusvika pari zvino Fungai ane 9 years ndinaye nanhasi, ari mumaoko mangu bvira udiki hwake hwese.
almost 10 years muri naye. Ndinaye. Samukura kuti matweni makore 10 masiyana nemudzimai wenyu. Adokwana 10 years ndasiyana nefungai. Vanomboya chimuonere mwana. Avauye. Vauye vachimuona. Kana kutenga na chimwe chunhu kana sipo kana sauti nevava mefungai avaite. Rubatsiro rwamungati kune vangada kubatsira rwamungada pana Fungai kumhuri yeZimbabwe nderupi? Ini chandinokumbira kumhuri yeZimbabwe, ini ndiri munhu wechirume, hakuna kwandinosvika ndichigezesa Fungai. Daiwo mhuri yeZimbabwe yaninziro tsitsi Fungai aenda kuchikoro chekuti akwanise kunonodzidzo achidzidzisiwawo achiitawo zvimwe zvinhu zvaanenge achiita kuitirawo kuti inini mangwana kana ndakazofa kana ndikazoenda kwangu Fungai anosara achizoraramira ari ega. Saka ndechikumbiro changu kana kutiwo sezvo inini handisi kuenda kubasa mukandiwaniwo zvokuita zvinoita kuti inini ndigare padhuze naFungai, ndisamusiye Fungai ari mumba ndichienda kunotsvagawo zvokuti Fungai ararame. Kana ndakaenda nakumakuseridzwa manheru Fungai anenge ari mumba. Saka mukandibatsirawo kuti ini ndiwanewo zvokurarama naFungai ndiri padhuze ndisamusiyewo. Mune zvikoro zvamakamboedza kubvunza zvinokwanisa kuchengeta Fungai uye uchinzwa kuti zvinoda chii nechii? Inini last year ndakaenda kuHarare ZBC, vanhu vachitaura kuti dai mamboendawo kuZBC pamungaona rubatsiro including ruru ndakaona paprogramu rezvirema. Saka ndiye munhu wandaida kuda kunoona. Ndichienda kuZBC gore rapera, ruru ndakamuona, ruru akataura kuti no baba pano paZBC panapo hapangouyiwa mutaka mabhuka. Ndobva andirondedzera kuti tiende kuJairos Jiri kuWaterfalls. Ndokuenda naFungai inini nemari yangu nekombi ndandasvika ikoko. Pandakaenda kuJairos Jiri vakanditi Fungai uyu chikoro chepanapa chinotoda mari, chinotoda madhora anobatsira Fungai imega musikwanise ndandadzoka. Yainzi mari yaidiwa ipapo. Inini figa yemari havana kundiudza. Vakanditi kana Fungai awana nzvimbo pano kana zvikwanisiro zvacho zvatataura mawirana nazvo tokupe quotation yezvinodiwa pano, then muona quotation kana mawirana nayo zvaperawo Fungai akudzidza. Saka makabvunza here zvikwanisiro zvacho zvinodiwa izvi? Inini handazokwanisa kubvunza because semataura vakanditi panodiwa mari. Ndakaona kuti kana kuda kutaura zvequotation yacho kana ndibvunze ndisina mari yacho hapana kwandiri kuenda, nongodzoka nemwana wangu munhu ukarima. Tinokutendai Mr. Shereni. Tinovimba ruzhinji rweZimbabwe ruri kuona vane zvavachakwanisa kupa feedback. Tinokumbira ukamushedzere nhamba dzenyu dzefoni kuitira kune vanoda kukubatai direct vachikubatsirai kuti vananga kubatai sei. Nyatsoshedzerai nhamba dzenyu dzefoni. Mhuri yeZimbabwe, nhamba dzangu dzefoni 078 366 944. Dzokorodzai zvekare 078 366 944. Ndo nhamba dzangu dzefoni wada wandibatawo mhuri yeZimbabwe. Tinotenda sezvamuri kunzwa kuti tina Fungai uyo ari apa ane 19 years ipapa zvamuri kumuona, ane condition yaari nayo and haakwanise kuita zvakawanda zvinosanganisira kuzvibatsira muchimbuzi, haakwanise kudya ega, ezvekufamba anoita zvekustruggler. So kune baba vacho ndo vari kugara naye, vakasiyana namai vacho, and koni magariro avari kuita pachivanhu pedu haatoiti and haana kunaka. Kana kune vane pfungwa dzavanokwanisa kuisa pacondition iyi, kana pane vane rubatsiro rwavangakwanise kupa pasituation iyi, tinokumbirawo kuti tibatirane tione kuti upenyu hwaFungai pane zvingaitwa here kuti ange achibatsirika. Sister Machokoto, mashoko enye kupedzisira kune vangada kunge vachi tinongoti kumhuri yeZimbabwe hanzi tikaunganidza misoro pamwe chete tinogona kuwana solution. Saka toda kuti vane mazana vainawo kuti ndezvipi zvatingagona kuita, nekuti takatasa zera raFungai 19 years achigezeswa, ende munoziva kuti mazera akadai vakuendawo kumaperiodzi achigezeswa nababa, zvinhu zvakaita sezvo zvopfekedzwa mapeji hazvinyatsobude zvakanaka. Saka todawo mhuri yeZimbabwe ngatiise musoro pamwe chete tionesana kuti toita sei. Mai vaFungai varipo, baba vaFungai varipo, asi vanhu vakasiyana. Toita sei, tionesana, tobatsirana sei kuti Fungai ararame upenyu hwakanaka. Tinotenda mhuri yeZimbabwe and tinovimba kune vacharesponda, kune vachabatsira, tione kuti condition yaFungai tingaibatsirane sei. Tinotenda.